inini zita ndinonzi Musimushunga ndiri mwana wenyongwa Mamakole Machibesi. Handina kudzidza zvakanyanya, ndakaperera grade 7 asi donzvo rangu kuti ndiwambe Rosemary Foundation zvakabudikidza nekukura kwandakaita. Ndakakura ndichitambudzika zvakanyanya chaizvo zvokuti ndotakazoti ndizoperere grade 7 ndakabva ndangoenda kunoita maid. Ndaita maid vakatanga kushanda kubva imomo ndakatanga kupinda kuti ndisangane zvakawanda zvinobatsira vanhu. But chinangwa changu chaita kuti ndiuye nhasi kunoku ndakasangana nebato rinonzi Cancer Association of Zimbabwe neKids Care. Kubudikidza nekubasa kwandinoshanda, bosi wangu anodoneta zvakanyanya Kids Care neCancer. Ndokwandakadzidza kuti tinofanirwa kuwana kubatsira vamwe. Pandainiherieta kuinhereta basa iroro kuti iye azorora ndichimuitire inini. Saka ndauya pano nhasi nedonzvo rekuti Cancer Association of Zimbabwe neKids Care wabatsire kutsvaga vanorwara nekuvadzidzisa kuti wazive kuti vanozviwana sei kuti vari kurwara kana ari mwana. Audience yatinotageta kune vanorwara maages ese, but mapato akasiyana. Kids Care inoita kubva pa0 kusvika pa18 years wachiwapa pekugara nekuvachengeta kune vanenge vaonekwa nana chiremba kuti vanorwara, vanowanikwa imomo muHarare. Cancer Association of Zimbabwe inoita vanhu vakuru kubva pa19 zvichikwira vanhu vakuru, varume nevakadzi vese vakasangana vachibatsira kurapisa vanhu nekuita mapayments acho nezvese zvinenge zvichida kuitwa. Saka inini ndakafunga kuti ndiite Rosemary Foundation kuti ndiedze kubatsidzira kuchinja upenyu hwevana hwakaita sezvandakanga ndakaita ndiri mwana, kuti wairi watatu wanenge ndabatsira wakwanise kukura waine pfungwa yakanaka yekuziva kuti kunobatsirwa vanhu. Ndiro donzvo rangu rakanyanya kuti ndichinje upenyu hwevana vari kukura vakaita semakuriro andakaita. Zvino handina education yandakaita grade 7, but ndakazviudza kuti ndinofanirwa kushingirira nekuchinja upenyu hwangu kana ndawana wabatsira kuwana kwandakaita. Saka ndakashinga kusvika Right. Makatageta vanhu vangani pachirongwa chanhasi ichi? Chirongwa chanhasi ndakatageta 4,000 people. Varume nevakadzi? Varume nevakadzi 4,000 newana. Wana wechikoro ndikakupa atishona namba because ndinoiziva. Tine chikoro chiri panapa chine wana 900 Madzika Primary School. Tine Nyakuimba Secondary School roughly ine wana kuma 800 900 ikoko. Tine Chiwetu inofloka kuma 1,000. Toenda tine chikoro chesecondary chiri chinonzi Charamba Chinyowani chichiri kuwakwa chine wana 600. Saka iwavo wana wese watakakombaina nevakuru kuma 4.5 to 5,000 ndo vanhu vandakatageta nhasi pano. Saka ndiri kutenda kuti nhasi soko ratafambisa nhasi reCancer Awareness Campaign raenda kuvanhu 5,000 plus vari pano nhasi. Okay, thank you. Dr. Tendai Lincoln Nyafisa, Chichana District Medical Officer for Makoni. Nhasi uno tiri paMadzika Primary School patirikuita Cancer Awareness. Tine organization inonzi Rosemary Foundation yakabatana neKids Care Zimbabwe, yakabatana neCancer Association of Zimbabwe. Vauya nhasi kuzodzidzisa dunhu rematsika about macancer. Munorangarira kuti chirwere checancer chinobata munhu wese, ende tiri kuona kuti zvirwere izvi zviri kutowanda munguva yatakatarisana nayo. Tiri kuzviwana kuvana vadiki, tiri kuzviwana kumadzimai, tiri kuzviwana even kuvanhu vakura. Ndingangoti munhu wese ane mukana wekuita cancer. Saka dingindira tiri kufamba naro kuzora nhasi tiringoti early detection is the best protection. Saka ngatingogare takangwarira, tikaona kana bundu rinobuda chero pamwana chero pauri, enda kuchipatara unoongororwa wotariswa so that kana iri cancer inobatsirwa nguva iripo, isazosvika patinoti pastage 3 and 4 inozotinetsei kubatsira kana tasvika ipapo. Asi tinongoti vanhu vese zivai about cancer,
zivai about zvirwere zviri kuwanika mazuva ano. Ndingangoti muvana iko zvino tiri kuwana vana vazhinji vane kensa yemuitsvo, tiri kuwana vana vazhinji vane kensa yeliver nekensa yemaziso. Saka zvese izvozvo itai muchicherechedza vanhu vanogara navo. Tichibva ipapo toenda paanonzi masymptoms. Masymptoms chii? Masymptoms zvinoratidzira kuti chirwere chaakuda kutanga. Munyatsoteereresa. Saka chekutanga unogona kuti wasangana nababa munhu wotanga kubhiti. Handiti. Then vamwe vanogona kutanga kubuda mvura kuzasi, vamwe vanotanga kuperezeka muviri, zvinhu zvakawanda. Then kana yava advanced, munhu anosanga inenge yaspreada yaendawo kumalungs yapindawo mukuliver, vanhu vanopresenta nezvinhu zvakasiyana siyana. Saka ndiwo masymptoms ecervical cancer. Tabva pamasymptoms handiti, takuenda pane inonzi prevention. Saka prevention ndo imwe yataunganira pano kuti tidzidzisane kuti chirwere ichi chinorapika. Izvezvi muZimbabwe ndisho like top 2 makensa anouraya vakadzi, asi ndiri kuti chinodziviririka, chinorapika. Saka ndakutaura nezveprevention. Saka vana vechidiki vachiri vadiki kudai so, between 9 and 15 years, kune anonzi mavaccine eHPV. Saka mavaccine aya anogona kupiwa kumakliniki, vanobayiwa vasati vatanga zvekusangana nevarume, handiti. Saka anodzivirira HPV yendataura, handiti. Saka chabva pavana vadiki takuenda pavanhu vakuru. Saka kensa iyi isati yatanga ine inonzi pre-cancer. Muchishona vanoti mazai ekensa, handiti. Saka mazai ekensa aya anogona kuti moscreeniwa, obatwa, orapwa, worega kuita kensa, handiti ka. Saka mazai ekensa aya tinoti madzimai endai munotariswa. Vana mukoti ndafara zvikuru kuti vari pano pakati pedu vachiti vanenge vachitikurudzira kana vari kumakliniki kwedu, asi kuti sinzi mauya pano mese muchiteerera vana baba nana mai, vadzimai ngavaende kunotariswa muromo wechibereko. Saka mazai ekensa aya kune vanorarama neupenyu neutachiona hweHIV vanoziva nhau yandiri kutaura, nekuti pavanononga mapiritsi avo kuchipatara pane pavanonzi handikupei mapiritsi musati manotariswa. Asi ndoda kutaura kune madzimai asiri kurarama neutachiona hweHIV, nekuti pamwe munenge makagara kumba, handiti makagara kumba muchiti ini ndiri right, hamusi kutarisa. Saka mastatistics emazuva ano akuratidza kuti vakadzi vanorarama neutachiona hweHIV nevasiri kurarama neutachiona hweHIV vanodii, vakuda kuita mangange panhau yecervical cancer. Kuti vakadzi vasiri kurarama neHIV mukarama makagara mudzimba, munogona kuchozodii kupindira vari kugara vachitarisa, handiti. Saka iyi nhau ndeyemunhu wese, handiti ka. Saka ndiri kuti munoenda kuchipatara munotaura nevana mukoti kuti ndodawo kutariswa muromo wechibereko. Kana vakaona kuti mazai ekensa aripo, munobva marapwa, worega kudhivelopa kukensa. Saka ndiri kuti isusu tinofanira kusvika point in Zimbabwe whereby tinoti hakusisina mukadzi ari kubatwa gomarara remuromo wechibereko, nekuti ndozvandiri kutaura pazuva ranhasi kuti gomarara iri rine stage inouya before cancer yatinogona kuscreen, handiti. Moenda kumakliniki munotariswa kuti masvika here papre-cancer iya yandiri kutaura inonzi mazai ekensa andabva kutsanangura. Munotariswa, kana mawanikwa mobva vana mukoti vokorapai
kuitira kuti kushayikwe munhu anozouya kuchipatara ari kana stage 4 cervical cancer. Isi tine maprogramu akadai ekuti unongonotariswa pachena. Handiti tabva ipapo takuenda pakensa toti it's very unfortunate wabatwa kensa yacho. Kana waona masymptoms andataura anoratidzira kuti pamwe ndinogona kunge ndine kensa, unodii uende kunana mukoti. Ikabatwa ichiri kustage 1 inorapi.